Vamwene, takungoswinya. Pauro akataura achiti nekuda kweruchiva mumwe nemumwe ngaave nemukadzi wake mumwe chete kwete vaviri. Mashoko makukutu. Kana ndakanganza harigare pasi titaure. Kwave kunitsvagira mubatsiri wekuti agoita mukadzi wako ndo zvino inditsvagire ka munhu webasa wekubhadhara maswita mama. Ndizvozvo. Ndiri kuya pauri mwanangu muroora wangu eh. Kana uri mudzimai afunga kuti regai ndipinde pachipiri kana kuti pachitatu, ziikanwa nokuti zvinokupa mukana wekuti uzive kuti iye munhu ari kuda kukubvisira pfuma uyu ane muchato werudzii, nokuti dzimweni dzenguva uchapinda pabarika rine munhu agara ane muchato wemurume mumwe chete nemukadzi mumwe chete. Pedzezvo mutemo woti kana pakadaro iwewe wapinda uri wechipiri kana kuti wechitatu pamutemo haupo, hauonekwe. Totaura zvakare takanangana nemaparika echihwandaya. Dzimweni dzenguva vanobvisirwa pfuma zvakawanda. Uri kutodanana nemurume uya zvakawanda, murume uya uya obva ashaya. Uchada hama dziya dzemurume kuti dzizokonfema semudzimai wemufi. Wakuda hama dziya dzausina kuenda kwadziri kuti unozikanwa kuti dzichiuya dzizokubatsira mushure mekunge murume ashaya. Ndopaya pamunozoona mudzimai uya wechipiri kana kuti wechitatu akurambwa nehama dzemufi achinzi anga asiri mudzimai wedu. Saka barika kana richiitwa ngariitwe riri zvakajeka zviri pachena. Mashoko akanaka makukutu.